Oyo ndikilati anofarira ti aZimbabwe onao mbanje unota list uchiti twabam number 2 pana peace here paZimbabwe sa twabam manya bata chikweso mti number 1 yotikwa winwa uko kuwa impanje anzi mambo ebute oyo anzi mambo echiko mambo bute something momenti akunda Japreza na wingi na Enzo mangoma levo ziribwe na Fantan zviri nani ingosiya uita chinhu chembanje so mukoma jinimbi damwasana pa number 5 6 7 apa zviri nani ungowapfekero samwe muna neinfluence wombeka muZimbabwe akarwa veti yake akarwa chichi zvei ndezvembanje zviri kuitwa pa zvimeke sense ini nangu zita rangu bvisa henyu mungandise pa number 2 twabam mbanje Zimbabwe ndaitadza.